dambudziko ramuri kusangana naro kumba mwana wenyanditi good dambudziko ramuri kusangana naro pamusaka pemukomana akagara padhuze nemi apa nderechii? Mukomana uyu hatonzwisisi rakawanda kana ukamuudza nharo dzaanadzo kuti tingatidaiwo hatitopindira nezvizvizvi panike mazuva anaya akati kuti wenga atodi kana kutaura neni zvizvi angati ini ndimunzwe kuti zvaataura akasvikira pakutondirova kuti ninasunzisa zvaanoda akapamba pacho ipapo hatoverera njira nevanini anoda kuti iye zvaataura ndozviitike saka dambudziko ratiita kuti titadze kana kushanda izvinhu zvizvi zvatoenda mudondo nekuda kwekuita kwake ariyo ati takatasira kuti achatibatsira mabasa pamba ati iyo zvemadhanga takatobhadhara kumwewo mombe tichitobhadhara vanhu vachiva vachitiramwira mombe pamba saka zvatosvika pakaoma vanenge vachiramwa mombe vachiti hanzi zvaita sei? hanzi aibata saka atomurora wenyisa atigona kugara naye amurora wentorai kuti vanenge vatomuona achiita izvozvo izvo zveini nanza ndazviona redhended ndezvekuti tinongonzwa ndozvaita otombonorohwa vanhu vauya vachitita imhosva kusvika pazviriko zvinhu zvaakuita zvekurohwa vanhu saka havachagariri pamba pano. Baba vari baba wasara vari kwose vasina kuuyawo padambudziko remwana imi hatisi kuti vachidzi imi muri mutorowa mutori muroora mushamana vemukomana oright vanogona kunga vaine zvikonzero zvavo sei vaita sei vasarawo imi vamusati mambomona achiita izvozvo mukomana zvokubata mombe nezvipfuwo izvi inini kuzviona nemaziva angu andisanda zvona asi kuti kune vanozviona achiita vanouya kwandiri vachiti ndozvaita mwana wedu imimi semhuri makambozvitsvaga ndizvatikonzesa kuti tipinde muno zvinhu zvaane tuezamai zvivongu ndizvozvo patuezi papa takachimboenda kumapostori tichidiyo tingopiwa miteuro yakasiyana siyana. Mapostori vari kuti tsanangudzo dziri kuti tsanangudzo dzinongoya zvakasiyana siyana zvimwe zvacho zvinogona kuti tingakanganisirana nepakugarisana saka taiya kuno kuti tinyatsojekeserwa munhu achizvinzwira handiti aya tinotenda mukoma makadi mukunzwa vataurwa nehandadzi venyu naamai muri kuona amai nehandadzi nedzimwe hama dzese dziri munomo vauyaka zviri kuitika mukati meupenyu hwenyu zviri kuvanetsa nani mazvidzo havana ruzivo pamusaka pemararamiro amuri kuita ndosaka vati dambudziko rina hama yedu rega ititise timbofamba tinonzwa titie kuti abatsirike handi mazvinzwa imimi muda kubatsirwa handiti zvii zvamunorangarirawo zvinoitika mukati meupenyu hwenyu zvinoita kuti zvichida zvizosvika padambudziko rataurwa naamai nehandadzi oright chii chinoitika kwamuri kuti muzosvika pakurova amai pakutanda ngozi yakaita saiyo? Ndinguti kumbira kumira yacho inga pfungwa yangu chinhu chakauya ndechekuti amai vangu panguva yatakapesana yatakaona ndatakasvika pakuzopesana nepatamidza chinhu chakaipa ndikati pamwe ndiwo totinha mombe mumunda mandaendiri ndandatori munhamuka pamba achibvawo pamba achitooneka dziri nguva dzemanheru noti ndinoshanda mukati memunda unoshanda manheru ndichitoonawo mombe dzakuya neimo mumunda ndakafungudza kuti pamwe iwo ndo wane effect yekuita sei yekuti namombe dzedzi kuti dzirambe dzichiita sei dzichiva nemandandiri infact ndo zvakangotipawo kuzosimuka kwepfungwa plus zikuzononoka kufungwa kuti awa ndani amai wangu mukutaura kuti apa mutaura semunhu airota here kana kuti tikutaura nenyaya yekuti maida kunoshanda kumunda manheru? Ndatitori mumunda manheru maite mumunda manheru ndati muno kutobvisa masakasi ungati ndibobvisa sora kozuva rese manga maswera muchiri ndikuzira kutema hurombo kudzira fodya vamazoti aizvezvikwavira rika ndienda kumunda kandienda hangu kumunda zvina confusion otherwise pamwe ndinoita tousawo dzimwe nguva dzandinechitowanawo kuita sei kugara asi mabuja anoenda kumunda usiku
kwanga kuti uri kufunga kwanga kuti kurasika futa achaziva. Alright, but hanzi munotora zvinodhaka kai? Zvinodhaka ndakambozvishandisa. Makasiya? Ipapa ndopanda tu munhu kuti ndakatodecide kuti ndainzokera kumba zvinodhaka namapurisa hazvina kunaka kunjere yani yaunayo jeri yaunayo ngazvipe kwauri zvinodhaka izvo ungandikangotora matadza ari kana makanda moto kana mai vangu ava ndakati no tsaganda ndinaremba njere se ndakatosvika pakumikanda moto ndikati amai ndasarenda nezvinhu zvinoita sezvi zvinodhaka izvizvi kusaziva asi kungoti ndakakubatirawo nadii handi padambudziko rataurwa namai venyu rekuti vavakidzani kwamunogara kunharaunda yamuri vari kuuya nezvipfuwo zvavo nemombe vachisarenda kuna amai venyu vachiti takuigirai muroora parofamba sei? Zvazvinoita lezo zvinhu zvakatoitika hama yangu.